Tarisa, teerera uye urarame. Bhuku 8. Mabasa omweya mutsvene. Nhungamidzo. Kwaziwa, mubhuku rino ndinoda kukudzidzisa nezvemweya mutsvene waMwari mupenyu. Tarisa mifananidzo iri mubhuku roruvara rwepepuru paunenge uchiteerera kukaseti. Enda pamufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 1. Jesu anodzokera kudenga. Mabasa 1 ndima 1 kusvika ndima 11. Tarisa mufananidzo. Ishe Jesu ari kukwira kudenga ari mugore achibva panyika. Vadzidzi vake, vateveri vake vepedyo, vakatarisisa. Jesu ndiye Mwari uye akauya kubva kudenga. Akauya panyika makore 2000 akapfuura. Akaberekwa nemhandara yainzi Maria muguta reBheterehema. Jesu akava munhu kuitira kuti aratidze kuti Mwari akaita sei. Nokuda kwenzira dzavo dzakaipa, vanhu vose havana kufadza Mwari. Vakatadza. Murango wechivi ndirwo rufu nokuparadzaniswa naMwari. Asi Mwari anoda vanhu vose. Haadi kuti vaende kugehena, nzvimbo yokurangwa. Saka Jesu akauya kuti azotora kurangwa kwezvivi zvedu. Kurangwa ikoko rufu. Varume vakaipa vakauraya Jesu nokumuroverera pamuchinjikwa womuti. Vanhu vazhinji vakaona kufa kwakaita pamuchinjikwa, asi vadzidzi vake vazhinji vakamuonawo achimuka kubva kuvakafa. Ipapo akati kwavari, asi muchagamuchira simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Uye muchava zvapupu zvangu muJerusarema, nomujudhiya mose, nomuSamaria, uye nokumigumo yenyika. Mushure mokunge avarayira saizvozvo, Jesu akakwira kudenga mugore, sezvaunoona mumufananidzo uyu. Rimwe zuva achadzoka panyika nenzira imwe cheteyo, kuti azotonga vanhu vose venyika. Vanhu vose vanonzwa nhau dzakanaka dzaJesu, vanotenda kwaari uye vanomuteerera, vane chipo chaMwari choupenyu husingaperi. Mufananidzo 2. Mweya mutsvene anouya nomoto. Mabasa 2 ndima 1 kusvika ndima 12. Mushure mekunge Jesu aenda kudenga, vadzidzi vake vakaungana mune imwe imba kuti vanyengetere. Ipapo mweya mutsvene waMwari wakauya pamusoro pavo sokuvimbisa kwanga kwaita Jesu. Pakarepo kwakava nokutinhira kwakabva kudenga, kwakanga kwakaita sokwemhepo huru. Vanhu vakaona zvakanga zvakaita sendimi dzomoto. Ndimi dzomoto idzi dzakaparadzana ndokumhara pamusoro pomutendi mumwe nemumwe. Vakazadzwa nomweya mutsvene waMwari, ndokubva vatanga kutaura zvemabasa anoshamisa aMwari nemimwe mitauro. Jesu anoita sokuvimbisa kwake. Akatuma mweya mutsvene wake kuvanhu vose vanomuteerera uye vanotenda kwaari. Mufananidzo 3. Petro anoparidza kuvanhu. Mabasa 2 ndima 13 kusvika ndima 41. Mweya mutsvene waMwari wakauya pamusoro pavadzidzi muguta reJerusarema munyika yavaJudha. Panguva iyoyo muJerusarema makanga muine vaJudha vazhinji vaibva kunyika dzakasiyana-siyana. Vakataura mitauro yakasiyana-siyana. Mweya mutsvene wakabatsira vadzidzi vaJesu kutaura mitauro yose iyi kuitira kuti vanhu vagonzwa
uye vagonzwisisa shoko rezvaishe Jesu mumutauro wavo. Asi vamwe vakafunga kuti vateveri vaJesu vakanga vadhakwa newaini. Saka mumwe wavaapostoli ainzi Petro akasimuka pamwe chete navamwe vaapostoli 11. Akataura kuvanhu achiti, vanhu ava havana kudhakwa sezvamunofungidzira. Petro akagoverana navo nhau dzakanaka dzaJesu. Vanhu vazhinji vakatenda mashoko aPetro. Vakabhabhatidzwa sechiratidzo chokucheneswa kubva kuchivi. Vakagamuchirawo Mweya Mutsvene ndokubva vatanga kutevera nzira yaJesu. Mufananidzo 4. Kereke yaKristu yokutanga. Mabasa 2 ndima 42 kusvika ndima 47. Uyewo 1 vaKorinde 11. Zuva iroro vanhu vazhinji muJerusarema vakavimba naJesu ndokubva vava vateveri vake. Vanhu ava vakagamuchira Mweya Mutsvene waMwari. Kazhinji vaisangana nemhuri huru imwe chete, uye ndiwo akava mavambo ekereke yaKristu. Munguva yakatevera vanhu ava vakanzi vaKristu. Vakagoverana pfuma yavo uye vakachengetana. Zuva rimwe nerimwe vakaenda kutemberi huru yaMwari muJerusarema. Imomo vakanyengetera vakarumbidza Mwari pamwe chete. Vadzidzi avo vakanga vava vaapostoli vakavadzidzisa kubva mushoko raMwari. VaKristu vakasanganawo mudzimba dzavo vakadya pamwe chete. Nguva nenguva vakamedura chingwa uye vakanwa waini panguva yokudya chirariro chaishe chinokosha. Jesu akarayira vadzidzi vake kuti vaite saizvozvo. Usiku hwakateverwa nezuva rokurovererwa kwake, akadya navadzidzi vake uye akatenda Mwari. Akatora chingwa ndokuchimedura ndokupa zvimedu kuvadzidzi vake. Chingwa chakanga chiri mucherechedzo womuviri waJesu waizomedurwa nokuda kwavo pamuchinjikwa. Saizvozvo Jesu akatorawo mukombe wewaini ndokuupa kuvadzidzi vake kuti vanwe. Waini iyi yaizoyeuchidza ropa rake raizodeurwa pamuchinjikwa nokuda kwavo. Jesu akarayira vadzidzi vake kuti vaite izvi vachimuyeuka. Naizvozvo munhu wose anovimba naIshe Jesu uye achimuteerera achachengetawo chirariro chaIshe, nokuti shoko raMwari rinoti, nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achidzoka. 1 vaKorinde 11 ndima 26. Mufananidzo 5. Mupemi chirema anoporeswa. Mabasa 3 ndima 1 kusvika mabasa 4 ndima 4. Rimwe zuva Petro naJohani vakaenda kutemberi kundonyengetera kuna Mwari. Paiva nomupemi aigara pamukova wetemberi. Akanga ari chirema kubvira pakuberekwa kwake uye akanga asingagoni kufamba. Akakumbira mari kubva kuna Petro naJohani. Petro akati kwaari, sirivhera negoridhe handina, asi chandinacho ndinokupa. Muzita raJesu weNazareta, simuka ufambe. Petro akabata ruoko rworudyi rwomurume ndokumubatsira kuti asimuke. Pakarepo tsoka dzomurume namakumbo ake zvakasimba. Akapinda mutemberi yaMwari pamwe chete naPetro naJohani. Akanga achisvetuka-svetuka achirumbidza Mwari. Haasi Petro akaporesa murume uyu. Kutenda kuna Jesu uye nesimba roMweya Mutsvene waMwari ndizvo zvakamuporesa. Akanga agamuchira chipo chinopfuura mari.
Mufananidzo 6. Murume nomukadzi vakareva nhema. Mabasa 4 ndima 32 kusvika ndima 36. Uyewo mabasa 5 ndima 1 kusvika ndima 11. Mumwe murume ainzi Bhanabhasi akatengesa munda wake ndokupa mari yacho kukereke kuti ibatsire varombo. Mumwewo murume ainzi Ananiasi nomukadzi wake ainzi Safira vakafunga kuita zvimwe chetezvo. Asi Ananiasi akazvichengetera iye nomukadzi wake chimwe chikamu chemari. Akauya kuna Petro nechimwe chikamu chete chemari. Ipapo akareva nhema kuna Petro, akamuudza kuti mari yaaiva nayo ndiyo yose yavakanga vawana. Petro akaziva kuti Ananiasi akanga areva nhema, ndokuti kwaari, Ananiasi, Satani azadzireiko mwoyo wako kuti usvike pakureva nhema kumweya mutsvene, uye wazvikamurira imwe mari yawawana pakutengesa munda? Hauna kureva nhema kuvanhu asi kuna Mwari. Pakarepo Ananiasi akawira pasi akafa. Mamwe majaya akamutakura ndokuenda kundomuviga. Mushure menguva Safira akasvikopinda. Haana kuziva zvakanga zvaitika kuna Ananiasi. Safira akarevawo nhema kuna Petro nezvemari. Saka Petro akati kwaari, matenderana seiko kuti muedze mweya washe? Tarira, tsoka dzamajaya aviga murume wako dziri pamukova, uye vachakutakura newewo. Pakarepo akawira pasi patsoka dzaPetro ndokufa. Tinofanira kupa avo vanoshayiwa, asi hatifaniri kureva nhema kuna Mwari kana kuna ani zvake. Mwari anoziva pfungwa dzakanaka uye nedzakaipa mukati medu tose. Mufananidzo 7. Sitefani anourayiwa. Mabasa 6 ndima 1 kusvika mabasa 8 ndima 3. Tarira, vanhu vari kutaka mumwe murume ainzi Sitefani naMabho. Aishanda somutungamiriri mukereke, achibatsira varombo muJerusarema. Akadzidzisa shoko raMwari asingatyi, uye akaita zvishamiso nesimba romweya mutsvene. Asi vamwe vaJudha vakamupikisa. Vakaendesa Sitefani kudare ndokumupomera mhosva dzenhema dzokuti ainge atuka Mwari uye kuti akataura zvaipikisa shoko raMwari. Asi Sitefani haana kutya, nokuti Mwari akapa Sitefani simba kubudikidza nomweya mutsvene wake. Sitefani akaudza vaJudha kuti vakanga vauraya Jesu, iye akanga auya kuzopa vanhu upenyu husingaperi. VaJudha vakatsamwa zvokuti vakakwevera Sitefani kunze kweguta ndokutanga kumutaka namabwe. Vachimutaka namabwe kudaro, Sitefani akanyengetera achiti, Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Ava kufa akadanidzira achiti, Ishe, musavapa mhosva yechivi ichi. Varume vakataka Sitefani namabwe vakaisa nguo dzavo patsoka dzejaya rechiJudha rainzi Sauro. Sauro akanga achibvumirana nokuurayiwa kwaSitefani. Kunyange nanhasi vanhu vanoda kukudza uye nokushandira Jesu vanotambudzwa navanhu vakaipa. Asi Mwari nomweya mutsvene wake haasi kuzovasiya vari voga, kunyange vanhu vakavauraya. Mufananidzo 8. Murume aibva kuEtiopia. Mabasa 8 ndima 4 kusvika ndima 8. Uye mabasa 8 ndima 26 kusvika ndima 40. Zuva iroro
Sauro navamwe vavengi vekereke yaKristu vakatanga kutambudza chaizvo vatendi muJerusarema, zvokuti vazhinji vakatiza kubva muguta. Mumwe murume ainzi Firipi akaenda kuguta reSamaria. Ikoko akaudza vanhu vazhinji nhau dzakanaka dzezvaJesu, uye vazhinji vakatenda. Ipapo, kubudikidza nomutumwa, Mwari akaudza Firipi kuti aende kunzira yokugwenga yaibva kuJerusarema ichienda kuGaza. Firipi akateerera Mwari. Mumufananidzo uyu tinoona murume anokosha, uyu aibva kunyika yeEtiopia. Akanga achifamba rwendo ari mungoro yake. Akanga achiverenga shoko raMwari nezvomumwe aizotambudzika iye asina chaatadza. Asi muEtiopia akanga asinganzwisisi zvaakanga achiverenga. Mweya waMwari wakaudza Firipi kuti aende kungoro. Firipi akamhanya uye akanzwa zvaiverengwa nomurume uyu. Ipapo akatanga kutsanangurira muEtiopia nezvaIshe Jesu akanga atumwa naMwari. MuEtiopia akadawo kutevera Jesu. Pavakanga vachifamba pamwe chete, muEtiopia akati kuna Firipi, "Tarirai, heino mvura. Chingandikonesa kubhabhatidzwa chiiko?" Firipi akabhabhatidza muEtiopia. MuEtiopia ndokudzokera kunyika yake nomufaro mukuru. Firipi akaenda mberi akandoparidza nhau dzakanaka kumaguta mazhinji. SaFiripi tinofanira kuteerera uye tigoudza vamwe nezvaJesu, kuitira kuti vagovimba naye uye vagova noupenyu husingaperi. Mufananidzo 9. Chiratidzo chaPetro chemhuka. Mabasa 10 ndima 9 kusvika ndima 18. Rimwe zuva Petro akaenda padenga reimba kundonyengetera. Ari ipapo akatanga kunzwa nzara, akashaya chaangadya. Panguva iyoyo akaona chiratidzo chinoshamisa chakanga chabva kuna Mwari. Akaona jira guru richibva kudenga riine mhando dzose dzemhuka. Inzwi rakati kuna Petro, "Simuka Petro, baya udye." Petro akanga ari muJudha, uye murayiro wechiJudha waiti mhuka dzaakaona dzakanga dzisina kuchena, uye dzakanga dzisingafaniri kudyiwa. Saka Petro akapindura achiti, "Zvirokwazvo kwete Ishe, handina kutongodya chinhu chisina kunaka chine tsvina." Ipapo akanzwa inzwi richiti, "Usati chinhu chipi zvacho chakanatswa naMwari chine tsvina." Izvi zvakaitika katatu, uye jira ndokudzoserwa kudenga. Petro paakanga achishamisika kuti chiratidzo ichi chairevei, varume vatatu vakasvika pamba vachimutsvaka. Mufananidzo 10. Nhau dzakanaka kundudzi dzose. Mabasa 10 ndima 1 kusvika ndima 8. Mabasa 10 ndima 19 kusvika ndima 48. Varume vatatu ava vaibva kune rimwe guta, uye vakanga vatumwa nomumwe murume ainzi Koniriasi. Koniriasi akanga ari mutungamiri wehondo yavaRoma. Aida kukudza Mwari uye nokumushumira. Mutumwa waMwari akazviratidza kwaari ndokumuudza kuti aende kunotsvaga Petro. VaJudha vaiona vaRoma savanhu vakanga vasina kuchena, asi Mwari akaratidza Petro muchiratidzo kuti akanga asingafaniri kuona munhu upi zvake somunhu akanga asina kuchena. Mwari anogamuchira vanhu vanobva kundudzi dzose, avo vanomutya
uye vanoita zvakanaka. Petro akaenda navarume ava kumba kwomurwi wechiRoma uyu. Koniriasi paakaona Petro, akawira pasi patsoka dzaPetro achimuremekedza. Asi Petro akati, "Simuka, ndinongova munhuwo zvangu. Regai ndichibvunza hangu kwamuri kuti mandidanirei?" Koniriasi akaudza Petro nezvomutumwa. Ipapo Petro akaudza Koniriasi nezvaJesu, uyo anoratidza Mwari kuvanhu. Koniriasi nemhuri yake vakatenda kuna Jesu ndokugamuchira Mweya Mutsvene waMwari, uye vakava vashandi vaMwari. Mwari anoda vanhu vose, zvisinei kuti mutauro wavo ndoupi, rudzi rwavo kana ruvara rweganda ravo. Jesu haana kuuya kuzoporesa vanhu vechiJudha chete. Anoda kupa upenyu husingaperi kuvanhu vose. Anoda kuti ndudzi dzose dzivimbe naye uye dzimushumire. Mufananidzo 11. Petro mutorongo. Mabasa 12 ndima 1 kusvika ndima 11. Herodhi pachake, mambo wavaJudha, akatanga kutambudza vateveri vaJesu, iyo kereke yaKristu. Akaita kuti mupostori Jakobho aurayiwe, uye akaendesa Petro kutorongo. Umwe usiku Petro akanga asungwa nengetani 2, uye avete pakati pavarindi 2. Pakarepo mumwe mutumwa akamutsa Petro ndokuti, "Kurumidza muka." Pakarepo ngetani dzakawa kubva pamaoko aPetro, akatevera mutumwa ndokubuda mutorongo. Suo resimbi retorongo rakazaruka roga, uye hapana akavadzivisa. Petro akafunga kuti zvose zvakanga zviri kurota, kusvikira atova kunze kumugwagwa, uye ipapo mutumwa akanyangarika. Mufananidzo 12. Petro neshamwari dzake pakunyengetera. Mabasa 12 ndima 12 kusvika ndima 19. Petro paakangobuda mutorongo, akabva angonanga kumba kwaMaria, amai womumwe wavaapostori. Vazhinji pakati pavatendi vakanga varipo usiku ihwohwo, vachinyengeterera Petro. Petro akagogodza pasuo rokunze murandakadzi ainzi Rodha, ndokuenda kundozarura. Paakanzwa inzwi raPetro, haana kuzarura suo, asi akamhanya kundoudza vamwe akati, "Petro ari pamukova." Havana kutenda mashoko ake, ndokubva vati kwaari, "Wava kupenga?" Asi Petro akaramba achigogodza. Pavakazarura mukova vakamuona akamirapo, vakashamiswa kwazvo. Petro akavaudza kuti Mwari akanga apindura sei minyengetero yavo nokumusunungura kubva mutorongo. Vatendi vanofanira kuungana pamwe chete nguva nenguva kuti vanyengetere. Mwari anonzwa uye anopindura minyengetero yeavo vanotenda kwaari. Pane imwe nguva Jesu akati, "Kana 2 venyu mukabvumirana pane chamunokumbira kuna Baba vangu vari kudenga, muchachiitirwa. Nokuti panoungana 2 kana 3 muzita rangu, neni ndiripo pakati pavo." Mateo 18 ndima 19 kusvika 20. Bhuku 8. Nyaya yaSauro. Nhungamidzo.
Mumifananidzo inotevera ndichakuudza nezvomumwe murume ainzi Sauro, murume akanga aripo pakuurayiwa kwaStefani. Ipapo Sauro akafunga zvokuenda kuguta rainzi Dhamasiko. Aida kundosunga vatendi kuti avaise mutorongo ikoko. Ari munzira chimwe chishamiso chakaitika. Mufananidzo 13. Chiedza neinzwi zvakabva kudenga. Mabasa 9 ndima 1 kusvika ndima 9. Chiedza chikuru kwazvo chakapenya kubva kudenga, Sauro ndokuwira pasi. Inzwi rakataura kwaari richiti, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Sauro akabvunza akati, ndimi aniko Ishe? Inzwi rakati, ndini Jesu wauri kutambudza. Varume vakanga vana Sauro vakanzwawo inzwi, asi hapana chavakaona. Sauro akasimuka, asi akanga ava bofu. Varume vakatoita zvokumutungamirira noruoko kuti apinde muguta reDhamasiko. Kwamazuva 3 Sauro akanga ari bofu. Haana chaakadya kana kunwa. Hongu, Sauro akanga aita zvinhu noutsinye kuvateveri vaJesu. Asi Mwari anogona kupindura munhu upi zvake. Mufananidzo 14. Sauro bofu naAnaniasi. Mabasa 9 ndima 10 kusvika ndima 20. Pano tinoona Sauro ava bofu ari mumba muDhamasiko. Mwari akatuma mumwe murume ainzi Ananiasi kwaari. Ananiasi akanga ari mutendi uye nomuteveri waJesu Kristu. Aiziva kuti Sauro akanga aita zvinhu zvakaipa kwazvo kuvatendi muJerusarema. Kunyange zvakadaro, Ananiasi akateerera Mwari ndokuenda kuna Sauro. Muzvarwa Sauro, Ishe Jesu uyo akazviratidza kwauri pamugwagwa pawakanga uchiuya kuno, andituma kuti iwe uonezve uye uzadzwe noMweya Mutsvene. Ananiasi akaisa maoko pamusoro paSauro, pakarepo akagona kuonazve. Akagamuchira Mweya Mutsvene kubva kuna Mwari, akabhabhatidzwa kuti aratidze vanhu kuti akanga ava muteveri waJesu. Ipapo Sauro akaenda kuvaJudha ndokuvaudza nezvaJesu. SaAnaniasi tinofanira kuteerera Mwari uye tigorega kutya vanhu. Ipapo Mwari achatishandisa kuti tiudze vamwe kuti vangaponeswa sei. Mufananidzo 15. Kereke yainyengetera yakatuma vanhu kundoparidza shoko kune dzimwe nyika. Mabasa 11 ndima 25 na 26 uye mabasa 13 ndima 1 kusvika ndima 3. Muguta rainzi Antioki, chikwata chavatendi chakaungana kuti vanamate Mwari. Chikwata chavanhu ichi chaiva kereke yepaAntioki. Vakanzi vaKristu. Sauro akaenda naBhanabhasi kundodzidzisa vanhu ikoko. Rimwe zuva vatungamiri vekereke vakatsanya uye vakanyengetera pamwe chete. Mweya Mutsvene akataura kwavari achiti, nditsaurirei Bhanabhasi naSauro kuti vabate basa randakavadanira. Mwari aida kuti Sauro naBhanabhasi vaende kuvanhu vakanga vasati vanzwa nezvaJesu. Mumufananidzo uyu uri kuona Sauro naBhanabhasi vakapfugama. Vatungamiri vekereke vakaisa maoko avo pamusoro pavo ndokuvanyengeterera. Mushure maizvozvo vakatuma Sauro naBhanabhasi
kundodzidzisa nhau dzakanaka dzezvaJesu kunzvimbo dzakanga dziri kure neAntioko. Shoko raMwari rinotirayira kuti endai munyika yose muparidze vhangeri kuzvisikwa zvose. Marko 16:15. Mufananidzo 16. Pauro anoparidza nezvaJesu. Mabasa 13:4 kusvika 52. Sauro naBhanabhasi vakaenda kumaguta nemisha mizhinji kunzvimbo dzakanga dziri kure. Kubvira panguva iyi Sauro akanga ava kunzi Pauro. Vakasangana navanhu vechiJudha mudzimba dzavo dzomunyengetero, sezvamunoona pano. Vakavadzidzisa vachiti, Mwari wavanhu veIsraeri akasarudza madzibaba edu, akavaita rudzi rukuru. Akavapa vaprofita vakuru, vatungamiri uye navadzidzisi. Vakataura nezvaiye aizouya kuzovaponesa kubva kuchivi, ndiye Ishe Jesu. Jesu paakauya, vazhinji pakati pavaJudha havana kutenda kwaari. Havana kunzwisisa kuti akanga ari ani, uye havana kuda kumunamata. Iye akanga atumwa naMwari. Pauro naBhanabhasi vakadzidzisa vanhu kuti kunyange zvazvo Jesu asina chaakakanganisa akaurayiwa, asi Mwari akamumutsa kubva kuvakafa, haachazofa zvakare. Munhu wose anovimba naJesu anogamuchirwa naMwari, uye ukama hwake naMwari hunova hwakanaka. Asi avo vanokahadzika pamusoro pechokwadi chaMwari vacharangwa naMwari. Vamwe pakati pavaJudha uye navanhu vazhinji vedzimwe ndudzi vakatenda shoko iri, uye dzimwe kereke zhinji dzikatangwa, asi vamwewo havana kutenda. Vanhu havasi kuzotenda kwatiri patinovaudza nezvaJesu, asi Mwari anoda kuti vanhu vose vanzwe nhau dzakanaka dzezvaJesu uye vagotenda kwaari vagoponeswa. Mufananidzo 17. Mwari anotungamirira Pauro zvakare. Mabasa 16:6 kusvika 10. Mushure mamakore mazhinji, Pauro akashanyira kereke idzi zvekare. Akatora vamwe varume vashoma ndokuenda navo, pamwe chete nomumwe murume ainzi Cyrus. Vaida kuenda kunyika yainzi Bhitinia, asi mweya waJesu wakavadzivisa. Usiku ihwohwo Pauro akaona chiratidzo. Muchiratidzo ichi akaona umwe murume wokunyika yokuMasedhonia achiti kwaari, yambukirai kuno Masedhonia muzotibatsira. Pakarepo Pauro akaziva kuti Mwari akanga amudana kuti aende kuMasedhonia. Mwari achatungamirira avo vanoda kutevera Jesu. Pane dzimwe nguva anotungamirira nehope kana nezviratidzo, asi kazhinji Mwari anotitungamirira kubudikidza namashoko ari mubhuku rake Bhaibheri, uye kubudikidza noMweya Mutsvene mumwoyo yedu. Vatendi vanofanira kukumbira Mwari kuti avatungamirire mune zvose zvavanoita. Vanofanira kuimba naye uye vagomuteerera. Mufananidzo 18. Pauro naSirasi nokudengenyeka kwenyika. Mabasa 16:16 kusvika 35. Pauro naSirasi vakateerera Mwari uye vakaenda kuFiripi kuMasedhonia. Ikoko vakadzidzisa vanhu nezvaJesu. Muzita raJesu vakadzinga mweya yakaipa,
wakanga uri mune umwe musikana. Izvi zvakaita kuti vanhu vazhinji vashatirwe, uye Pauro naSirasi vakarohwa ndokukandwa mutorongo. Pakati pousiku vakanga vachinyengetera uye vachiimba, vachirumbidza Mwari vari mutorongo. Pakarepo kwakava nokudengenyeka kukuru kwenyika. Masuo akazaruka, uye ngetani dzavasungwa vose dzikasununguka. Muchengeti wetorongo akafunga kuti vasungwa vose vakanga vapunyuka. Akatya zvokuti akasarudza kuzviuraya. Ipapo Pauro akadana kwaari achiti, usazvikuvadza, tiri muno tose. Muchengeti wetorongo akabudisa Pauro naSirasi ndokuvabvunza achiti, vakuru, ndingaita sei kuti ndiponeswe? Vakapindura vachiti, tenda kuna She Jesu ugoponeswa iwe neimba yako yose. Muchengeti wetorongo neimba yake yose vakaisa kutenda kwavo kuna Ishe Jesu, uye vakava nomufaro mukuru. Muchengeti wetorongo akachengeta Pauro naSirasi, uye mangwanani akatevera vakasunungurwa. Vakabuda murusununguko. Kunyangwe munguva dzakaoma, tinofanira kuramba tichirumbidza Mwari. Kana tikavimba naye uye tikateerera shoko rake, tichagona kumushumira kwose kwatinenge tiri. Mufananidzo 19. Pauro nearitari yaMwari asingazikamwe. Mabasa 17 ndima 16 kusvika ndima 34. Mufananidzo uyu Pauro akatarisa imwe aritari. Mashoko akanyorwa anoreva kuti kuna Mwari asingazikanwi. Aritari iyi yaiva muguta reAteni. Maiva nezvifananidzo zvakawanda, nokuti vanhu veAteni vainamata vamwari vakasiyana siyana. Vanhu pavanoita chimwe chinhu uye vagochinamata, ipapo chinenge chava chifananidzo chavo. Vakanga vasingazivi Mwari wechokwadi mupenyu. Varume veAteni vakada kuziva kuti Pauro aidzidzisa nezvei, saka akati kwavari, varume veAteni, ndinoona kuti panzira dzose muri vanhu vechitendero zvikuru. Nokuti ndakati ndichifamba-famba uye ndikanyatsotarisisa zvinhu zvamunonamata, ndakaona kunyangwe nearitari yakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazikamwe. Zvino chamunonamata sechinhu chisingazikamwe ndicho chandinokuparidzirai. Zvino ndinoda kukuudzai nezvaMwari uyu wamusingazivi. Pauro akavaudza nezvaMwari wechokwadi, iye akaita zvinhu zvose. Ndiye Ishe wedenga nenyika. Haagari mutemberi dzakagadzirwa namaoko avanhu. Pauro akavaudza kuti vaigona kudzidza uye vagoziva nezvaMwari kubudikidza naIshe Jesu, uyo akamutswa naMwari kubva kuvakafa. Vamwe vakaseka Pauro, asi vamwe vakada kudzidza zvimwe nezvaJesu Kristu, uye vamwe vakatenda kwaari. Jesu Kristu ndiye muponesi mumwe chete. Hakuna Mwari kana chinamato chingagona kuponesa vanhu kubva kuzvivi zvavo. Mabasa 4 ndima 12. Ngatifananei naPauro tigovimba naIshe Jesu. Kana tikavimba naye, hatizotyi kuudza vamwe vanhu nezvake, kuitira kuti vagomushumirawo. Ipapo vachagonawo kugadzirira kuuya kwake panyika kuzotonga vanhu vose. Mufananidzo 20. Pauro anoendeswa kudare. Mabasa 18 ndima 1 kusvika ndima 17. Sezvaunoona mumufananidzo uyu, Pauro ava munjodzi.
ari muguta reKorinde. Muguta iri makanga muine vanhu vakaipa vakawanda. VaJudha vomuKorinde vakapikisawo Pauro nokuti akanga avaudza kuti Jesu aiva iye Kristu Mesiya. Humwe usiku Ishe Jesu akataura kuna Petro achiti, usatya, ramba uchingotaura, usanyarara, nokuti ndinewe uye hakuna munhu achakurwisa akakukuvadza, nokuti ndina vanhu vazhinji muguta rino. Saka akagara muKorinde achidzidzisa vanhu, uye vazhinji vakatenda shoko. Asi vaJudha vakamupikisa nokuti vakamuitira godo. Rimwe zuva vakarwisa Pauro ndokumuendesa kudare. Vakamupa mhosva yokudzidzisa zvinhu zvisiri izvo. Kunyange zvakadaro, mubati haana kuvateerera ndokubva avabudisa mudare. Kunze kwedare, vaJudha vakanga vashatirwa kwazvo. Vakarova mumwe mutungamiriri wechiJudha aitendawo kuna Jesu. Asi Pauro akapunyuka asina kukuvadzwa ndokuramba achitaura nezvaJesu, zvisinei kuti aipikiswa. Mufananidzo 21. Varwi vanonunura Pauro kubva kuvavengi vake. Mabasa 21 ndima 1 kusvika mabasa 22 ndima 24. Pauro akadzoka kubva kundoshanyira kereke itsva. Akakurudzira vatendi kuti varambe vachitevera Jesu. Vamwe vatendi vakakumbirisa Pauro kuti asaenda kuJerusarema zvakare. Vaiziva kuti vavengi vake vazhinji vaizenge variko uye vaizoda kumuuraya. Asi Pauro akati, ini ndakagadzirira kwete kusungwa kwoga, asi kufawo muJerusarema nokuda kwezita raIshe Jesu. Pavakasvika muJerusarema, vaJudha vakamutsa vanhu kuti vamurwise. Vanhu vazhinji vakaedza kumuuraya mumugwagwa. Vamwe varwi vechiRoma vakatora Pauro ndokumubvisa pakati pavanhu vakanga vashatirwa kwazvo. Pauro akaenda akandomira pamatanho aiva kunze kweimba yavarwi. Akataura kuvanhu, asi vakatotanga kudanidzira vachiti, muurayei, haafaniri kurarama. Varwi vakatozoita zvokutora Pauro vachimuendesa kutorongo kuti vamuponese kubva kuvanhu. Pauro akanga asingatyi kufa. Aiziva kuti mubayiro mukuru wakanga wakamirira kudenga avo vose vaizotambudzika nokuda kwaJesu. Mufananidzo 22. Pauro anoparidzira vanhu vanokosha. Mabasa 23 ndima 11. Mabasa 25 uye 26. Imomo muJerusarema, Ishe akazviratidza kuna Pauro ndokuti kwaari, tsunga mwoyo, sezvawapupura pamusoro pangu muJerusarema, saizvozvo unofanira kundopupurawo muRoma. Vatungamiriri vechiJudha vakapomera Pauro mhosva pamberi pomubati wechiRoma ndokuendesa Pauro kuna Agiripa mambo wavaJudha. Pauro haana kutya munhu. Akaudza mubati, mambo uye navahosi nezvaJesu. Akavaudza kuti Jesu akanga azviratidza kwaari sei munzira yokuenda kuDhamasiko, uye kuti Jesu akanga amutuma sei kundotaura nhau dzakanaka kuvanhu kwose kwose. Mambo Agiripa akatosvika pakuda kuti atende kuna Jesu. Aiziva kuti Pauro akanga asina chaakanga atadza. Pauro akazviisa kumutongi woumambo kuRoma. Aida kuti agotongwa nedare romutongi weRoma ikoko. Agiripa akabvumira Pauro kuti aende. Guta reRoma
ndiro rakanga riri guta guru munyika yose panguva iyoyo, uye mutongi wechiRoma ndiye aiva mutongi aikosha kupfuura vose uye aigara ikoko. Mwari akanga ane urongwa hunokosha pamusoro poupenyu hwaPauro. Mufananidzo 23. Pauro munjodzi. Mabasa 27 ndima 13 kusvika ndima 44. Varwi vakatora Pauro ndokuenda naye kuRoma pamwe chete navamwe vasungwa. Vaifanira kufamba rwendo rwavo vari muchikepe chidiki uye vagoyambuka gungwa. Kwamazuva 17 chikepe chakafamba mudutu guru. Vanhu vaiva muchikepe vakafunga kuti vakanga vava kuzofa. Mutumwa waMwari akataura kuna Pauro akati, "Usatya Pauro, unofanira kutongwa pamberi paKesari, mambo wavaRoma. Uye Mwari nenyasha dzake akupa upenyu hwavose vanofamba newe muchikepe." Mushure mechinguva, chikepe chakasvika pedyo nenyika yakaoma ndokubva chatanga kupwanyika, chichiita zvimedu mumvura yakanga isina kunyanya kudzika. Vamwe vakashambira, vamwe vakabatirira pamapuranga echikepe, vose ndokukwanisa kusvika kunyika yakaoma. Kubva pane izvozvi, tinodzidza kuti kana Mwari ane basa rokuti tiite, ane simba rokutidzivirira kubva kunjodzi dzose. Mufananidzo 24. Pauro somusungwa muguta reRoma. Mabasa 28 ndima 16 kusvika ndima 31. Uye vaRoma 8 ndima 38 kusvika ndima 39. Pano tinoona Pauro ari muguta reRoma. Imomo akagara ari musungwa kwamakore 2. Akabvumirwa kugara mumba yake yaairipira uye aine murwi wechiRoma aimuchengeta. Akagamuchira vose vakauya kuzomushanyira. Akavadzidzisa nezvoumambo hwaMwari iye nezveshe Jesu. Pauro akanyorawo tsamba kukereke dzaakanga ashanyira asati asungwa, kuti avadzidzise zvimwe. Tsamba idzi dziri muBhaibheri kuti vanhu vose vadzidze nzira dzaMwari. Pauro akatambudzika kwazvo nokuda kwaJesu uye nevhangeri. Akarohwa uye akatakwa namabwe. Akanzwa nzara uye akashayiwa pokugara kakawanda. Pakupedzisira akaurayiwa navaRoma. Asi mune imwe tsamba yaakanyora kuvatendi vokuRoma akanga ati, "Ndinoziva kwazvo kuti kunyange rufu, kana upenyu, kana vatumwa, kana madhimoni, kana zvazvino, kana zvichauya, kana masimba api zvawo, kana kwakakwirira, kana kwakadzika, kana chinhuwo zvacho pazvisikwa zvose, hazvingagoni kutiparadzanisa norudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu Ishe wedu." Mwari anopa simba kuna vose vanotenda kuna Jesu Kristu uye vanomushumira. Ngatipei upenyu hwedu kwaari. Ngatimushumirei uye ngatiparidze shoko rake kuitira kuti nyika yose izive kuti Jesu anoita kuti tive noupenyu husingaperi hwaMwari.